Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu kana mava kuposta, please posta iwo makaviga chitupa changu. Ininiwo mukomana ndiri mukadzi uye zvekare ndina makore 36 years ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yevatorwa muno muJoni, ndimo mandiri kushanda samadhumbe kuti ndikwanisewo kuchengeta mwana wangu. Mukoma ndisati ndapinda munyaya yangu, ndinoda kutanga ndambotsiurawo vakadzi vechidikiseni kuti musafa makabata mishonga yemupfuwira kuti murume wako akude. Ukaona imba yanetsa, zviri nani kutosiya than kutsvaka mushonga wemupfuwira. Ini zvakaitika mulife yangu mukoma zvinogara zvichindirwadza kuti ndakazviitirei. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu zvakanaka. Murume wangu ainge ari truck driver ndichigara muno muJoni kuno kuDurban, ndichitogarawo muimba yakanaka. But nyaya yandainge ndava kunetsana nemurume wangu yainge yava nyaya yechihure. Baba vainge vava kuda vakadzi zvavo, ndiyo yainge iri weakness yemurume wangu. Ndichamuti Thomas zvanhasi chete kuti ndikwanise kutsanangura nyaya yangu. Muna 2012 Thomas akazopengesana neumwe musikana muZulu. Musikana akandishaisa peace mumba mangu iyeye, zvekuti ndakaonda kwete nekushayiwa chikafu asi nekuwandirwa nepfungwa, nekuti ndainge ndava kushayiwa kuti ndainge ndakatadzeiko kuti Thomas asvike pakundirwadzisa kudaro, nekuti ndainge ndava kugara ndichitukwa nemusikana wake muZulu uyu. Saka zvinhu izvi zvaigara zvichindirwadza zvekuti ndainge ndava kuzviona sekunge ndainge ndisiri kana chinhu. Saka ndakazoona kuti ndirambe ndiri padhuze naThomas zvainge zvava kusaita. Ndakakumbira kuti holiday yaDecember ndikati ndinokumbirawo kuenda kumusha. Thomas ainge asina kuomera, akandipa mari akafara kuti ndiende kumusha kuti anyatsokusara achifara nemuZulu wake. Saka pandakadzoka kumusha ndainge ndakaita kuonda nekufunga. Mai vangu ndipo pavakazondibvunza kuti mwana wangu indava kuonda kudai. Ndipo pandakaudza mai vangu zvose zvainge zvichienderana nezvainge zvichiitwa nemurume wangu. Amai vangu vakaratidza kurwadziwa kuti imba yemwana wavo yainge yava kuda kuparara, asi chavasina kukwanisa kundiudza mashoko anovaka. Vakabva vanditi kana murume achinetsa anoda kudzikamiswa nemishonga. Vakabva vanditi isusu kuti dzimba dzedu dzimire takatosimbisa. Kana uchida ndichakuperekedza unopiwa tumushonga twekubikira murume wako kuti adzikame asaone vamwe kunzouko. Iniwo nekuda kwandainge ndichiita imba yangu, ndakaenda naamai vangu kumba vamwe mbuya avo vaigara muraini medu vakazofa havo munguva yeCovid. Mbuya ava mbadharo wavo vaingoda huku chete kuti vange vachikubatsira. Saka ndakapiwa huku naamai vangu yekuenda nayo. Takabva taenda tose naamai vangu kunoona ambuya ava. Takaenda ari manheru nekuti zvainzi mushonga womupfuwira haupiwi munhu masikati. Takasvika kwagogo ava vainge vatori panze, vainge vakatogara havo. Takavaudza nyaya yatainge tafambira. Vakabva vatosika havo vachipinda mumba. Isusu takabva tatevera kupinda mumba. Mbuya vakanditi nyaya yamafambira idiki kwazvo. Vakati kana murume achinetsa anongoda kungodzikamiswa chete. Mbuya vaya vakabva vati muzukuru iye zvino yava nguva yekuti ndigadzire imba yako ndisati ndakupa mishonga yangu ine mhiko dzandinoda kukupa. Kana uchidzikwanisa ndinobva ndakupa mushonga wangu kuti imba yako inge ichizomira. Saka mhiko yekutanga yaiva iri yekuti handifanire kuti ndige ndichizorara ndakapfeka hembe. Yechipiri ndiyo yainge yakaoma yekuti murume wangu kana achinge afa handichabvumirwi kuroorwa kana kuita bonde nemumwe murume. Ndikangoputsa mhiko idzodzo ndinotevera murume wangu kufa. Ndakabva ndati kana mushonga uyu ukashanda ndichachengetedza mhiko dzangu kusvikawo murufu. Zveshuwa
mishonga yaambuya ava yakashanda. Inini naThomas tainge tava burugwa nebhande, tainge tava kudanana. Thomas chainge ava kungoda inini chete, ainge ava kuti kana akatambira mari yake ndaipiwa pay yose ndini, ndainge ndava kutoronga nemari iyoyo. Kubvawo ipapo upenyu hwangu ndainge ndava munhu uya ainge aine peace, nekuti Thomas ainge ava kusaita zvemujolo, asi zvinoita upenyu mukoma. Handizvo zvaunenge wakaronga. Ndaifunga kuti ndichasvika pakuchembedzana naThomas tiri tose, nekuti upenyu hwatainge tava kurarama hwainge hwava kunakidza. Thomas akazondirwadzisa. Haana kuzorarama kwenguva refu, akabva achizoita accident yakaitika muna N4 achienda kunonzi kuHazyview nelodi yesimbi, akabva afira ipapo. Accident iyi yakaitika muna 2023, ndainge ndatova chirikadzi. Saka kubva muna 2023 gore randaviga Thomas ndichiri ndakangogara, handisati ndambosangana neumwe murume. Chiri kunditadzisa kuti ndisaita nyaya yekuti ndiri kutya kufa, nekuti ndine mhiko dzangu dzandakapiwa naambuya vakandipa mushonga. Chinhu chava kuitika kuti ndinyanye kuomerwa neupenyu inyaya yekuti vanhu vose vandakaita navo madhiri aya, amai vangu nagogo vakandipa mishonga, vanhu vose ivavo vakafa. Saka kwekuti ndinge ndichienda kunobatsirwa handina. Saka chandava kungokumbirawo mhuri yeZimbabwe ndechekuti dai ndawana muprofita anokwanisa kundipara nyora dzemupfuwira dzandakatemererwa kumusana kwangu, nekuti ndava kuona kunge nyora dziya dzava kuita kuti ndipote ndichimuka ndichienda kunoroya futi, nekuti dzimwe nguva ndinorota ndiri kumakuva kudaro ndinenge ndichitodyawo nyama yevanhu. Inini pari zvino handichadya beef nenyaya yehope dzandinenge ndichirota. Zvinhu zvava kuitika muupenyu hwangu zvawandisa, handichanzwisisi. Kubva gore rafa murume wangu, upenyu hwangu hwava kurwadza. Iye zvino ndave maid. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti pamwe mupfuwira wandakatora ndiwo wakaurayisa murume wangu. Muri yeZimbabwe inini ndatamburawo, ndiri kutsvakawo rubatsiro, nekuti decision iyo yandakaita yakandiparira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kubva muna 2023 pakafa murume wavo, hanzi havatokwanisi kutoti vange vachisangana nemurume pabonde. Ivo vanoti vakazviedza. Hanzi muna 2024 neimwe ex yavo from high school, hanzi murume iyeyo akazongomuka akafa mushure mekunge vangoitawo flirting pafoni. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Pakaipa. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndava nemakore 3, ndava ne3 years ndichigara kunoku kuMozambique. Kumusha uko ndakatofa ndikatovigwa komanashi, asi vakaviga munhu asiririye. Asi pakuvigwa kwangu pane shura rakaitika, because mutumbi wemunhu uyo wavakaviga wakatanga kufuta. Vamwe vakatonzwa munhu achitaura, but nekuda kwekuti nzeve dzavo dzemweya dzainge dzakavharwa nen'anga, havana kukwanisa kunzwisisa kuti chii chainge chichiitika. Ivo vaiona sekunge ndainge ndiri inini hama yavo yavainge vachiviga, but vakaviga mumvuri wangu. Ndigere kunoku kuMozambique for the past 3 years. Saka ndakanzi ndichazotanga kuita mari after 6 years, asi handizotendedzwe kuti ndike ndichizosangana nehama yangu. Kuzongosangana nehama yangu kana kuti munhu wekuziva ndinobva ndafa. Saka apa ndikufungidzira kuti kana zvazoita ndichabuda muno Mozambique ndoenda hangu ndonogara kana kuTanzania, kunyika dziri kure, ndiko kwandichatangirawo kadzinza kangu. Ndichazouya ndichikuudzai kuti chii chakaitika chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoromba mushure mekunge ndarwadziswa namadhamu. Vanhu vanototi ndakafa mukoma
paguva rangu patori netombstone rakatoiswa. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvino kuTanzania uko kwamuri kuronga kuti ndiko kwamunoda kuti munge muchizoenda kunogara. kuTanzania vanhu vakawanda vaende kumavacation nekunohodha ikoko. Uko munokwanisa kuzosangana nevanhu vekuziva. Hanzi kana ndikangosangana nemunhu wandinoziva zvinobva zvatovharana, hanzi ndinofirapo passport. Zvimwe kuda dai matoenda kuna Uganda kana vana Burundi kure chaiko. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi yenyu mukoma, ini noondawo yapano ndichida kureurura urombwa mwandakatora kuti ndiitewo mari. Mukoma kana mava kuposta nyaya yangu, please chitupa changu vigai. Inini ndiri mukadzi, ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndinogara kuAvondale muHarare. Ndinoita zvechicross border, ndichitawo zvekuhodha kunze kwenyika, ndichitengesera muno muZimbabwe. Kuti ndizosvika pakuita chicross border zvakabva kure mukoma. Nyaya yangu yakatangira apa. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu ainge ari mechanic, tichigara kuMbare, kuMatapi, kuya kumaFlats. Saka takazongoita 6 years tiri tose nemurume wangu tikabva tazorambana nekuti murume wangu ainge aroora umwe mukadzi. Saka ndakatoona ndoga kuti ukaona munhu atora mumwe mukadzi uripo anenge ava kusada nezvako. Saka ndakabva ndachizoita move on nelife, ndikabva ndazviudza kuti handicharoorwi futi muupenyu hwangu. Ndava kungoshandira mhuri yangu. Ndainge ndasiyiwa nevana 2 nemurume. Saka ndakatanga kurarama nechivhenda mutown, asi zvaindifambira nekuti ndainge ndava kukwanisa kuchengeta vana vangu ndichitotamba mukando nemamwe madzimai. Saka mukando wedu tainge tiri madzimai, tainge tiripo 14, asi vazhinji vacho vainge vari masingle mothers. Pagrupu redu remukando ndini ndainge ndisina mari, vamwe vose vainge vaine mabusinesses avo mahombe, vaitorarama zvakanaka, vainge vasingagari kuMbare, vaingouya kubasa. Kwakazoita mumwe mukadzi akabva achizotanga kundifarira. Mukadzi uyu ndichati Mai Nicole. Mai Nicole vainge vaine mari, munhu wechikadzi, mam ainge atori neD4D. Amai Nicole vakabva vanditi wadi kutanga kuita zvemabhero nekuti zviri fast kuti uite mari than kutengesa mavegetables kwamuri kuita. Ndega ndakatora calculator ndikaona kuti zveshua ndainge ndichitamba nenguva. Ndipo pandakabva ndajoina business remabhero, ndichitengesawo mabhero angu kumupedza nhamo. Mukoma kunzoku kwakaipa, vanhu varomba nekuti ndichitanga kupinda mubusiness remabhero ndisati ndasimbawo. Rangu bhero ndaiswerera 20 US, asi vamwe vachitengesa 2 kana kuti 3 mabhero. Samai Nicole vaitengerwa zvisingaite. Saka pandakaona kuti zvemabhero zvava kundinetsa, ndakaudza Mai Nicole kuti ndainge ndafunga kusiya zvemabhero nekuti kwandiri zvainge zvisina kana profit zvachose. Saka Mai Nicole vakabva vanditi makasara vasikana, mukore uno muchiri kunetswa nebusiness kuti rifambe, hamusati mambonzwa nezvemanjuzu here? Ndakabva ndati ndaimbonzwa kuti kune manjuzu, but handizivi kuti zvinofambiswa sei uye kunoitwa nezvei, nekuti inini ndakakurira muRoma, saka handizivi kuti zvinofambiswa sei. Mai Nicole vakabva vanditi inini ndizvo zvandisvitsa pandiri nhasi ende zvinhu zvedu zviri kufamba. Mai Nicole vakabva vatanga kunditsanangurira nyaya yemanjuzu, vachindiudza kuti manjuzu hakusi kuromba. Ndakaguma ndazvifarira, ndava kutoda kutopindawo mazviri. Mai Nicole vakazoenda neni vachiti tinongoenda mongonoona modzoka zvenyu. Takaenda kuDomboshava kunonzi kushowground. Kuna vamwe sekuru vanogara mumaraini maparirewa imomo. Handichanyatsokuziva hangu Domboshava, but ndinongoziva kupauya. Saka tainge tava kupota tichienda kumvura muna Garimo kukarwizi kari kuzasi kwemakomo ekwaMverechena ikoko kuDomboshava, tichinyikwa mumvura. Saka ndakaguma ndava
kutofemba bute, ndava kutogara naro muhandbag rangu. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba mukoma. Iye zvino ndava nemari, ndakatobva kumatapi nekuti ndava munhu ane mari dzake. Asi ini kubva ndichitanga kuita zvemanjuzu handisati ndasangana nedambudziko mukoma. Asi chava kungondinetsa ndechekuti ndine nhekwe yandiinayo yandakatenga kuti ndipote ndichiisa bute rangu. Saka ndinoti kana ndikasiya nhekwe iyi mumba handikwanisi kufamba kuenda kure. Hana yangu inobva yatanga kurova zvine simba. Ndava kutofunga kuti bute randinofemba ndere urombwa chete, nekuti kuti ndige ndichiswera ndisina kufemba bute ndinotanga kuhotsira sezvinoita munhu uya ane mudzimu. Saka ndakazobvunzawo maini Cole, sezvo ndivo vakandidzidzisa zvemanjuzu izvi. Vari kunditi unogona uine mudzimu wemvura uri kuda kusvika pauri. Saka zviri kuitika muhupenyu hwangu mukoma ndizvo zvaita kuti ndiuye pano padare. Ndikuda kubvunzawo kana paine vanoziva zvemanjuzu anyatso kunditsanangurira kuti zvinofambiswa sei. Chandiri kuda kunyanya kuziva ndechekuti manjuzu kuromba here, nekuti zviri kuitika muhupenyu hwangu ndava kuita sekunge munhu ane chikwambo. Ndava muranda webute. Mukandiona mukoma ndiri mukadzi akasvika zvekuti mukanzwa kuti ndinoputa bute imi munozviramba. Asi nyaya yekuda quick money yazondipinza pamahwani. Saka ndava kukumbirawo mukoma kuti ndodii ndikwanise kurarama zvakanaka sevamwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndikudawo kungoziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti manjuzu kuromba here, pakaipa. Hanzi hatichakwanisi kurarama upenyu huri normal, pane zvinenge zvichingoitika kwavari. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Apo pandainge ndiine 24 years ipapo tainge tichiri kuroja muwaterfalls, tainge tabva kuGlenora, ndokwatakakurira ikoko. Saka baba vangu vakazowana basa, saka kuti tinge tichigara kuGlenora kwainge kuri kure nekwa Ivans kwavainge vawana basa. Ndokubva tachizotanga kugara muwaterfalls. Tava kugaramo imomo. Pamba patainge tichigara varidzi vepo ivo vainge vachigara kuCanada, asi vaipota vachiuya. Mukoma pamba apa paityisa, paita sekunge painge pari pahaunted house. Usiku maisarara ende malights ekumain house aingoita on ari ega mukoma. Asi vanhu ava vaizoti kana vakauya vane zvavaiita. Saka ivo vainge vaine mashares mune imwe hotel irimo muHarare. Ipapo ndiine 24 kudaro ndakabva ndachizotanga kuvashandira, but ndainge ndichingoshanda satemporary worker because painge paine mumwe musikana uyo ainge achirwara, ainge achishanda pareception. Zvikanzi kana azopora then ndinobva ndachizomira hangu kuenda kubasa. Ndakazotanga kudanana namanager ndokubva ndachizotanga kushanda permanently pahotel ipapo. Mukoma Nashi ipapo kuti vange vachiwana macustomers, tine dzimwe sipo idzo dzataiisa mumaroom. Saka sipo idzi ndakazoudzwa namanager zvichinzi sipo idzodzo mabikirwo acho adzainge dzichiitwa, hanzi vaishandisa mafuta, bvuta iro raitorwa pavanhu vanenge vachangobva mukufa. Hanzi vobika sipo idzi dzaitobikwa muZimbabwe, ndisingadi kutaura nezita racho, asi idzi hanzi dzaibikwa specifically for that hotel. Ngoma Nashi sipo idzodzo ndo dzataiisa mumarooms. Ndinonzwira hangu tsitsi avo vamwe vaizoti kana vava kuita check out votora sipo idzodzo idzo dzaibikwa vachishandisa mafuta anenge atorwa pazvituna zvevanhu. Ndiyo confession yangu. Zvinhu izvi zvakazotondikanganisa kwenguva refu mushure mekunge ndaudzwa kuti ndo zvavanoita vanhu ivavo vainge vakaromba, ende vamwe vanhu vavakauraya vaitogara mumain house muya mandaiti taipota tichiona malights achibatidzwa nyangwe pasina vanhu pamba. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo zvakangooma
hazvo vedu we. Hey.